but bhazi ranga riri over speeding. Saka mota yepangada unotena bhazi ratadza kuregister speed ranga riri over speeding. Baraskurova rori nechekumashure mbaro radona. Atotadza kubata mabreki. Ende dai atobata mabreki iro ndo rakachitokurubu. Panoita impact yekuti abva anodzvainidzirwa pasteering. Saka vamwe vanga varipo vari anza panonga akwara chest nemakumbo. Driver webhazi ndiye ari kuti makumbo angu ari kurwadza, ndiye amhanyiswa kuchipatara. Yes, maswera sei muri yeZimbabwe. Lorry iri kumashure kwangu yaitwa side swept neZupco bus yakabva yapiriguka along Simon Mazorodze just close to TM Pick and Pay. Right, pakuvara vanhu vakawanda vakaendeswa paHarare hospital. Asi ma-eyewitnesses ari kutaura kuti driver weZupco renge richibva kuSouth Park anga achimhanya zvakapfurikidza ndokufeila kwamabrakes akabva yanodhuma rori inge yakatakura mineral water. Asi izvo zvinotaurwa izvo zvichinzi driver weZupco adzvanyirwa nesteering akatyoko zvakare makumbo, asi lorry driver abuda asina hake kana scratch. Zvinorwadza izvi mhuri yeZimbabwe. So ngatinzwe zvizere from eyewitnesses. Ndimire namukoma Tinashe an eyewitness again vaona chiitiko chaitika mangwanani. Mukoma, mungatsanangurirawo mhuri yeZimbabwe kuti chingava zvaitika nguva tsaona yaitika nguva Zadziri kuma 7 uya anopiwa giveaway nedzimwe mota. Bhazi manje anokwanisa kupa giveaway uya anga kunotena chana chinongonobuda apa webhazi aanhu vatouya pacheka control pa. Alright. Okay, saka bhazi ringe richibva kupi richienda kupi? Bhazi richibva kuTabablas richienda kutauni. Alright. Okay, saka zvaitika ndezvekuti harina kupa mukana munhu werori kuti akwanise kutena zvakanaka kubva arituma nepadumbu. Ndo zvatoitika zvokuti harinokwanisa kupa mukana munhu werori, asi vamwe vese vanga vatopa mukana. Alright. Saka vanga vari mubhazi iri hapana vakuvara here kana kufa? Driver nevanga vari surrounding. Driver ndiye akuvara pakuru. Or driver anga ari mubhazi? Driver anga ari mubhazi. Vemurori hapana, I don't think hapana akuvara. Alright. Saka tichiita so speed yebhazi iri tingati atadza kubreka here, chii chatingati chanyatsokuitika? Ameno maono zvaitika kuti atadza kubreka here kana atotadza kubata mabreki. Ende dai atobata mabreki iro ndo rakachitokurubu. Bhazi racho pakuti abva uko achimhanya straight. Atobva uko achifamba. Alright. Saka kurudziro yamungapo madrivers kunyanyanya Simon Mazorodze toziva zvikuru kuti inowanzoita maaccidents. Kurudziro yamungape kumadrivers ingava ipi chichita sanyaya dzespeeding? Ngavasavhunduka rodhi nyowani kuda kuzonyatoti havanyanya kufamba zvakanyanya, ngavangofamba normal speeds yavanga vagara vachingofamba speeds. Chatika kuti bhazi ranga richigwa nekuraundi but bhazi ranga riri over speeding. Saka mota yepangada unotena bhazi ratadza kuregister speed ranga riri over speeding. Baraskurova rori nechekumashure mbaro radona. Ndo zvaitika. Alright. Zvichireva kuti bhazi ringe richimhanya zvakapfurikidzana ika? Bhazi ranga richimhanya singaite. Saka ratadza afela kubata mabrakes ake. Anga padhuze zvekuti nyangwe dai bata mabreki zvasingatobudi. Alright. Saka takatarisa mushure mekunge chiitiko ichi chaitika, ambulance yatora nguva yakareba sei kuti isvike pasina? Hapana ambulance yabva. Hapana ambulance yauya. Okay, so which means driver anga akuwara yatozotakurwawo zvake nedzimwe mota dzinenge dzichidarika? Takurwa nedzimwe mota. Fungo yanga ibva kuSouth Park yanga ichimhanya uyu yanga ida kutena daweze kutirivhara. But weZupco kabva uku kulani remukati achiuya kunokunze uno. Uzanga achifanira kurova kombi yanga iri uko. Saka time uyu achitena apo ndopabva asosvika bhazi rova uyu. Saka uyu manje aida kuti adzike panapa ichibva yasodona. Because maspeed acho ari kuawanza panapa kubva muinterchange kunosvika kwaZindoga kuno vanofanira kuredusa maspeed. Because hatizivi kuti vanhu vanomhanyire chii. Because panapa pane Pick and Pay panapa. KwaZindoga pane mashops. Saka panofanira kudzorwa speed kana kuisa mazebra cross here.
vazindogara panapo kuti vanhu vaonewo kuti pane mashopping center mahombe. Exactly. Saka kurudziro yamungapawo madrivers mataura zvishwa nyaya yespeed. Chimwe chamungakurudzirawo madrivers akateerera panguva ine because kuona zvishwa Simon Mazorodze yagara inoitika maaccidents. Kurudziro yamungawape yekupedzisira ingava ipi? Yespeed iwe speed limit kubva kutangira kubva kana kwaboka kwegwe. Vamwe vanenge vachimhanya vachida kuona interchange kuti yakamira sei. Wodzorawo speed zviri nani. Because vamwe vanenge vasingatozivi kuti yakamira sei interchange yacho havatoziviwo. Saka kutodzorawo speed zviri nani. Wozotanga kukondinya wakuenda uko after toll gate. Tangoti makuseni pane bhazi renge richibva kuSouth Park riri alongside Simon Mazorodze rakananga kutown. Saka pane yatoti okay mati iri padhuze nepaZindoka. Saka pane mota about 15 tons yenge ichibva kutown yenge raunosiya delivery yayo pa okay mati. Saka driver wemota ye 15 tons anopa give kuti apinde pa Pick n Pay pa. Saka bhazi renge Zupco renge richibva ku alongside Simon Mazorodze rakanaka kutown. Harina kuzokwanisa kuti ripa allowance yekuti mota yenge iri kuenda delivery yaidi 10 because anga atopinda atosiya base kumashure. Saka driver webhazi aramba achiuya. Saka ndobva abva azonorovera kubese remota yenge yakatakura mvura. Mota ichibva yadonha pasi. Ndomaonera taitawo makuseni aya. Alright. Saka takatarisa tiri kuona kuti nyaya dzema-accidents dziri kuita dzichiwanda muno muZimbabwe. Kurudziro yamungade kupa kune madrivers ingava ipi? Right. Kurudziro yatingade kupa kumadrivers akatarisa neroad yedu yakagadzirwa yanaka. Saka nokuda kupa kurudziro yemadriver kuti ngaasanyanye kumhanya kana akagarira motikari idzi ngavafambe nespeed yakanaka inodiwa pamutemo. Ndokurudzira ndikangope madriver kuti fambai nespeed yakanaka mumugwagwa torijisa maaccidents. Ichokwadi. Saka tikunzwa kuti driver anga achidriver bhazi reZupco akuwara. Akuwara zvakaita sei? Driver kudzoka kwataita tasvika atakuru but anga achinzi paita imba paanorovera parori anodzvanyidzirwa panoita impact yekuti abva anodzvanyidzirwa pasteering. Saka vamwe vanga varipo vari kuti anza panonge akuwara chest nemakumbo. Saka amhanyiswa kuchipatara. Asi driver werori radonha iri ramukona rakadonha iri aiwa uya haana paakuwara zvake. Saka vanhu vanga vari mubhazi ndo vamwe vazomborovera vanga varipo ndomafambiro azvaita. Saka chiitika ndechekuti motikari yenge ichitoendesa mvura kupika payenge ichena then webhazi abva kuleni renge riri ukoko achiuya kusaidi kunoko asvikabva arova kona yetraki remvura iri adonha rakadaro. Saka hapana here vakuwara pachiitiko ichi? Hapana here vakuwara paimpact yaitika? Tinotenda Mwari, vanhu vese vabuda venge varimo mulori vabuda, hapana. Alright, takataso bhazi hapano driver haana kana kukwara, haana kana chamukanganisa zvake naye? Driver webhazi ndiye ari kuti makumbo angu ari kurwadza, ndiye amhanyiswa kuchipatara. Alright. Saka pachiitiko ichi maambulensi auyawo here kana kuti vazongobatsirwa nemota dzinenge dzichipfuura? Hapana ambulensi yauya, motikari 1 ndo yamhanyisa driver uyu weZupco, ndiye amhanyisa anga ari mudriver weZupco, hapana ambulensi yauya. Alright. Saka kurudziro yamungapawo madrivers, takatarisa matsaona pamugwagwa ingava ipi kuti tisarambe tichifesa maaccidents paroad? Kurudziro yandingapa madrivers ndeyekuti pabhabhulazi yavhurwa iyi irodhi iri kunyanya kumhanyisa motikari. Hationei motikari dzenyu dziri kumberi kwedu because uyu anga ari process yekuti aende kuPick n Pay. Saka aifanira kutarisa kuti mumwe wake ari kumberi kwake ari kuita sei. Ndokurudzira ndopa kuti yatarisei munhu anenge ari pamberi pedu. Maonero angu ini ndeyekuti rodhi yanyanya kunaka iyi. Saka
speed vanhu vanenge vari kuiwedzera nepasingafanirwa kunge vachiwedzera speed. Saka apa motikari apa dzinenge dzichikurosavo dzichienda kwaPick and Pay nekubhotika apa. Zvakuratidza manje kuti dai panga paine masaini vanoratidza kuti pane dzinotena madrivers asati asvika apa zvaibatsira nokuti vaigonawo kuredusa speed vachiri uko kuunion uko, zvoita kuti matsaona edu aite mashoma. Saka ndo maonero endinoita hangu patsaona iyi. Zvinoratidza kuti webhasi anga aita mafuta zvazokonzera kuona motokari yavakukurosa haana kuzokwanisa kumira. Saka zvangozongosvika nokubva zvasangana. Tine urombo nazvo zvikuru nokuti driver webhasi ndiye atazongoita kungoti angokuvara tanzwa kuti angokuvara makumbo, asi hazvina hapana hapo kuzoita fatal. Saka tinozvitenda zvikuru kuti Mwari vapindira ipapo. Chokwadi. So kurudziro yamungapawo madrivers, toziva vamwe vanoda kumhanyisa mota dzavo, yamungavape? Mashoko enyu kupedzisira angavape? Kurudziro yangu ndeyokuti ngatichengetedzei imwe mitemo yokuti panoda kudzikiswawo mafuta todzikisawo, panoda kuwedzerwa towedzerwawo, tichitarisawo futi kumberi kuti hakunavo here zvimwe zvingadaro vari vanhu vanokurosa kana kuti vanhu kana kuti dzimwe motikari dzisiriwo kufamba zvakanaka kana kuti dziri kufamba zvishoma. Uye apa ndaitokumbira kuti dai paiswawo crossing pedestrian nokuti pakuratidza kuti panhu pari busy, kuti vamwe vanhu vanenge vachienda kulusaka, vamwe vachienda kwaPick and Pay, vana vachikurosa vechikoro. Saka paidawo pedestrian crossings masigns kuti zvive zvinoreruka kuti matsaona aite mashoma. Ndo zvandingangotsanangura hangu pamaonero angu. Yes, muZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira malocal residents ari kukumbira responsible authorities kuti vaiso masigns ekuti madrivers anokwanisa kuona. Also chema chemo zvakare kuti pari kuda zebra crossing kuti zvakare vana vechikoro vakwanise kuita pass through zvisina. Toziva kuti this is a highway and ine traffic yakati wandei. Tinotendai mhuri yeZimbabwe, tinokurudzira mulikewo, mushare zvakare nekusubscribe to our Hot Zone Trends channel. I love you so much.